Hey Petro, I've been running some emails. If you want some quality production, you call the guy. NAXO. If you want some quality production, you can call NAXO. If you want the quality production, call NAXO. If you want to say, then there's just a Mariam Rose. Where Muridzo, yeah. But NAXO, that look for peace. That was gift Petro for you guys. What's up, Zimbabwe? This your boy and Muridzo, aka Babake Keto. I'm just here talking about me and NAXO. Takatangira kure, we came from way back. Ndichiruto kana budiriro chako chaiko. Ingejerera mama kasi. Tuwazie Lord. Azama marone. Saita shika. Kunazo abuditse masifu. Ayo yiyati I was still working with Mother Filter, mover from Jumpers, and she started working together with me and move along ways. We tried working with NAXO those days, but NAXO knows that Ananga Sata was out. Then I just said, okay, let me prove kuna NAXO kutindo kwanza what I say. Then I just released an adira and my baby now nigga dirira. My baby now nigga dirira. Runango rango nigga dirira. But let's work together, hand in hand. I promote NAXO, you promote me. I promote NAXO Films. NAXO Films promote and Muridzo. That's why I'm trying to. We did a lot of videos. Namirenziana, Deriva, Chidav Dunda, the other song I did with Colors of Green, The Diary, a lot of songs. Because as an artist, you have to know and work with I know nditira masongs akanaka ndiyani. Let's say my songs I mostly do my songs and Marcelo. I work with a lot of producers, but I normally do Marcelo. Chive babo my videos angu ndinotoza kuti nini uzumba. Ushakwa baba wakeketi. Oh, atajera kumberi ngbaisi. Hayi mwana NAXO mberi ngongonisa kana. Munhu wangu anozwana naye watotozoti ndodai. I work with a lot of video producers, but one those wanana naye best is NAXO. Unokwanisa unogona kuita zvinhu zvese izvi nefoni yangu. Zvizvo. Saka tinongongozesa coloring chete. Nokunotochimhanya nefoni yangu. Because NAXO ndikamudza kuti NAXO apa panda ujambo NAXO anotodze alright mfana. Jambiro wakamboita uya kuti kenda umusha kuzumba bebe. So but we manja ukuti enjoy even achimba. Even but janda kuona zvangu asisiri panapa. But uyu ndanyatsoziva kuti anoimba even voice rake you can like it. Taito requesta pasembu chana sembu imboimba na sembu. Tira changu. Ayo yo yo ndazibatira changu. Mukatasa ndaito mumutaurira history yangu yekuti ndakambokura ndiri munhu wekuti I wanted to sing. I had no passion in music. I didn't want to sing. I was just a person who knew how to sing, but never loved anything about singing. But it started from way back. Ndiri pagejo chaipo kumusha ndaito raw music. Ndiri church I could sing. Ndiri kuchikoro chaiko pambacho ndaitorowa nema headmasters ndiri class ndichiimba. Tine ukama kuti ndinotofonera NAXO nhasi ndikatomudza kuti ndiri kuzochikomba kwako. Ende akatomudza kuti kana mbouya panapo munditengera madrinks ndomutengera. Toita say we've made a relationship na NAXO. Saka andingamboti ndingatoti hanzi ndoda kuti Mr. NAXO ndokumbira tine video rankara ndikadai. No, it's just a matter of just like that, a matter of NAXO ngatitumira video budget redu revideo rere rakamira sei ungataura na okay pada mari pada 1000 pada 1500 pada 2000 pada zvakadai to vatagadzira budget iyi autogadzira zvinhu zvake and then we make a beautiful video
ende tinotombotukana pamba chitototsanzana iyo tomboenda kusaidi ilienda kusaidi kana achida unochema ari kusaidi ndambomutuka inini kana enda kuchemawo ndonochemawo ndokusaidi ambondituka parakatangira NAXO naDelira. People were just asking, well, when you did that Delira video, we were looking forward to a script. But Nini, I have a band, I have Cheetah's band. I need people to see what my band looks like. So Delira, I knew kuti ndikada kuita pa song isiri hit. Vanhu vaikwanisa kusachita basa nazvo kana ndase, but I just said pa song iyi pa Delira iyoyo ndo pandoda kuti band rangu. So everybody now knows kuti kuna Sekuru Gudo, everybody now knows kuti kuna pressure manager, kuna spanner and the likes, and that's what happens. Saka and there's another thing to answer why I choose a stunner kuita zvipande video yako yezvipande. Vanhu vakanetsa muZimbabwe muno machinzwa nezvipande ndistana and zvinhu zvakadai zvakazodai kwanzi and azodai stana zodai. That's why saka ndo picture yacho yekubuda kuzotaura kuti amai mwana ndina zvipande ka yanga isingabudi ndina zvipande nditsisise amai mwana ndina zvipande ini nditsisise amai mwana ndina zvipande nditsisise amai mwana ndina zvipande ini andina zvipande andina zvipande andina zvipande andina zvipande Tichambotendere ringo jambo. Even I thought Tichambotendere is not being played. That's what I was thinking. But you know what makes pandobudisa picture kuti Tichambotendere iri kuplaywa is because when I sing the songs about Tichambotendere, everybody will be like, sing this one, ndikaimba memo, everybody will be jumping. Ndikaimba inonchi rure Ibinakupenda aiwa rure chandikana chingoma cheru nakuwa wabwewe aiwa rure chandikana chingoma cheru kazi nakupenda aiwa rure chandikana chingoma cheru aiwa chandikana chingoma cheru chandikana chingoma cheru aiwa chandikana chingoma cheru chandikana chingoma cheru aiwa chandikana chingoma cheru. That's it. And there's another thing. That's me. I'm a dancer. I'm a singer. I'm a poet. I'm a film writer. I'm art. I play every instrument. Ndori zambira, ndori za keyboard, ndori za bass guitar, lead, cheti, ndori za goni, ndori za everything. Just tell me kuti play this, I can play. That's me. I'm a dancer. Whatever comments comes. I know people will be like, Endi, unodai, changoitwa nani, mkomoko unobva wadai, unotwa unodai. I'm doing things that will make you see kuti Endi do zvakadai. That's why mjona ndinopinda ku R&B, ndinopinda ku dance, ndinoimba bongo, ndinoita chichichi. I'm trying to make you see what Endi can do. And kana maona kuti Endi anodai. Tuchifarana takudza music because what we want is to not Zimbabwe ikonke Africa yakonga Africa yakonga world topinda vanhu vakwanisa kuzoti kune chinhu chinonzi Zimbabwe. So that's why I always ngona ndichiposta kana pa Instagram ndo try kuti let's support Zim art, let's support ma filmmakers edu arimo NAXO nevamwe vakawanda, let's support AMD nevamwe ma artists akawanda because tikasasapotana pachezvedu music yedu inongoperera muno. Hakuna kana anomboenda kuma Grammy, hakuna kana anomboenda kuma BET, hakuna kana anomboenda kana kuma Afrima. Mwana zvinogona kungoti one munhu succeed it's my brother Cha aenda akumberi and tikasa support the Zim industry, Zim music industry, zvinogona kungoperera pana Cha tovatatonoperera. So I just love the fact that izvo zvakusinasazive akusina asingazive Endi, akusina asingazive NAXO. Kuenda kwese muZimbabwe mese unongonzwa nzi unanoshuta mavideo aEndi NAXO yawe ma1 mfana anonzi Endi yawe ma1. Saka hazvisi kufanira kuperera munomu. We have to take it further.
we have to take it further. Zimbabwe, Southern Africa, Western Africa, Eastern Africa, Northern Africa, tovata konga Africa yese vanoziva kuti kune Zimbabwe, kune Zim music, Zim flavor. That way, the same way kuti and what's this word? What's this English word? Penetrator in Africa. NAXO anenge achitevera vanhu mashuri achinopenetrata muAfrica. Zimbabwe, we have to support each other. Toyenda anadherera vaive makandiratidza kuti Zimbabwe, you have that love for Andy. You love Andy because dherera chingobuda andinombotora time yange kutorira mastreets ende ikandisvitsa papage yekuti nanhasi andisitombofa ndakakangana kuti Zimbabwe yakandisvitsa pasi. Let's do that each and every time. Vana paanozvarwa ungotiziva kuti uyacheta doctor, uyacheta nurse, as day. So ukada kuda mumwe mwana kupfuura mumwe mwana hausi kukwanisa kuisa equality pavana vavo. So I just treat my songs as my children because pandakatonyora zvipande ndaiziva kuti iri kunotageta vanhu vakadai. Pandaindonyora dherera ndaitoziva kuti ndinopinda vanhu vakadai ona. Saka yeah, that's it. I don't have a favorite track. I have children. Saka ndingamboti uyu ndomuda uya ndimudi ndovada vese zvinhu zvangu vana vangu ndinovachengeta mumbodha yangu imwe chete kana chitonotora maalbums angu ndoisa mumbodha imwe chete. Understand? So right now I have 3 albums. Ndine pakubuda kwezuva ngarizhambe netichambotenderera pakubuda kwezuva ndo panana daindanga ndine mari ndoenda naye chechi nana Niki nana kure makarekare nedzimwe dzakadaro. Panana ngarizhambe ndo panana dherera nana chitafudhunda nana zvipande dauri pedyo akawanda. Then tichambotenderera ndoenda namemo ndoenda namerenziyana tichambotenderera ndoenda tichambotenderera yacho that is song tichambotenderera. Saka iko zvinozvo I'm going to release an album muna April. Teta sandava naro zvamwe but muna April album racho rinenge chinzi Munondo. Saka ini ndiri munhu akagara nzvimbo dzakawanda ndingati ndine backgrounds akawanda. I just don't have a rural background. I have a ghetto background. I have a suburb background. I have my backgrounds akawanda because ndakambogara mughetto. Ghetto ndoriziva ndotoziva wese mughetto ndoziva kuti ndoziva kuti panotengeswa musoro yenguruve 50 cents nepape ndotokudza kuti apa pandengeswa nyama yedola ndepape ndotokudza kuti apa. Ende tikaendawo kumasuburbs ukandidza kuti alright panowanika masalad ndepape ndokudza kuti apa panowanika masalad apa panowanika timu rakadai apa panowanika timu rakadai. I have all of those backgrounds. Kumusha ndotokudza kuti right michero yenjanjara dzinowanika papi, matufu anowanika papi, manjira anowanika papi, nguva yematsambaramfuta inguva ipi ndotokudza because ndine backgrounds akawanda. That's why you see because ndakadzidza mughetto, ndikadzidza low density, ndikadzidza kumusha. Primary level yangu ndakaitira mughetto, ndikaitira kumasuburbs. Secondary level yangu ndikazoitira kumusha, ndinogara ndikasi. So I'm a person, I think I'm an adventurer. I'm an adventurous person. Ndinoda adventure ndoida zvisingaite. I like exploring new things. I'm an experimenter. I like experimenting new things. That's why you see kuti ndinototi pakangoitwa beat dance ndototaura let me just write down that beat and then I do it. Ndikapakazoka beat resungura ndotaura okay ndatichimai ndakaswa jazz. I do stuff on jazz. Saka I'm an all-rounder. That's me. Ndine background akawanda. So and akazvarwa Bulawayo, that's my hometown. Ndokumva kwedu ndikwana baba. I'm Ndebele, ngiri Ndebele, ngakurimisi Ndebele, but kuti ngakurire Shoneni. So I speak a lot of Shona more than Ndebele, but I grew up in Mashonaland. That's why ndichitaura chishona chakatsetseka kudaro. But hometown yangu Bulawayo, but town yekugara iHarare. I'm 25 years old. Usually 2017 I'm 25 years old.
I'm going to turn 26 next year. So that's me. United Blower Hospital. I have a wife, I have Chido, I have a kid, and I'm expecting a junior Andy. He's coming right now. That's Andy for you guys. I'm going to share. Because people were just asking, could Andy that's Andy for you. So please, I just like to say big it up to NAXO first and foremost, NAXO. And I want to say big it up to my bro Japreza. Japreza is the one that made me be the person I am today. And I just want to say big up to my boy Stana. Stana is the greatest rapper in the world. And XQ, Stana XQ, both my rappers, and I'm not doing the best things in Zimbabwe, but I say those are my favorite rappers. And I want to say big it up to Carlos Green. Carlos Green is my friend. He one talent run around one. You carry kapure, iwe Carlos wakanda kwane. Masaida Muridzo mufunge. Yako ichinje. Usefeze ngwere Carlos na Muridzo. Shake the pumpkin ripunze. Shake it, yeah. Shake it, yeah. Shake it, yeah. And Sulu's been my brother since primary chaigo to same plate, same bed. That say Sulu is my bro, and I just want to say big up Peter Moore. Peter Moore is my guy. Ndara indomndara chingowanzira nchida zeimba like chienda ndafanira kuasiti unokwezisa kupa mamizisheni ese ndinogona kutamba kudarika rese saka ndichangokudzidzisawo kutamba plus ndakasirira mokwezisa kuti ndiri nherera ndakafirwa Those guys when do that cool big car, there's Nash Pains, Nash Pains, there's Teach Manats, and Vakawanda, there's Dani Apandiwa, and there's Isa Umfumi Mdara, Varipo, Vakawandi is our Notoda Kubiga, was Kuti and Davi Paria, Anangoya, Nas, and then Atesha Rango, bigger Breton, Manyangi. He's always there with me, travels with me. I give him my advice. My place tell me so. He's more like my friend. Saga Sekuru wangu, Sami Sekurima, Koko Veronica, Baba Bika, na mai wangu Agnes Sekurima, Abana Bika, Nema Sekuru Emmanuel Sekurima, Blessing Sekurima, Richmond Sekurima, Donald Sekurima, Grant Sekurima. Siyapriva then last but not least, that will be the manager Gift Petro. Yeah, he tries. Knows that he has perfect. Hakuna mna perfect. Kana enda as perfect. But he tries to simplify. Saka just want to say big it up to manager Gift Petro and Cheetah's Band. Do I don't know did it zero. In the door and not totally in the other part, which knows because and the concept in the concept of the city in the do open jungle and motor never sit. Tomboti, if you tell this in your zero, what I'm going to other than Changle front, pretty short. Then when at quantum, then at pressure manager, then when at Pasuka, then when at spanner. They know that in Nika, they know that in Texas, they know that in Tinashe, they know that in Freddy, Maposho, they know that in Kadani Mayor, they know that in Trust, Security, Trust, Taflo, na Client. They know that they have an outlet, they continue to Gift Petro, they free hands and AD, operator, and then operator my t-shirts and so that's the shit I spent for you and lastly and watch
cheaters band saka ndinotenda vanhu vese ivavo because munhu angosingorwa ndinosimika nevanhu vakawanda, so that's I think that's law zvandingakwasingotaura pane chimwe chimukomandeso azita racho chinonzi NAXO chakapenga kunge mumacheso pakugadzira mavhidhiyo so ability to translate ideas into images so